Tadzoka zvekare nechikamu chechipiri chekudzidzira kwatoda kuita kutrade binary option. Sezvandamboreva kuti panonidwa zvinhu zviviri kuti unge uchitanga kudzidzira kutrade binary option, asi kana wakuda kutrade live unenge wakufanira kunge uchiisa mari. Chekutanga chinonidwa internet, chechipiri device rekushandisa kutrader. Apa ndichange ndichikuratidzai kuti munotrader sei using a laptop. Kana muzenge mchishandisa mamwe madevice, ndichazama kuti ndigadzire mavideos anoendana nemadevice iwayo. Pari zvino ngatimboonai kuti tinotrader sei using a laptop. Chekutanga, usati watanga kutrader unofanira kunge une broker. So ini ndinorekomenda kuti tishandise IQ option. Ndo broker randagarawo naro randichazenge nichidzidzisa kutrader naro. So kuti uregister, ukadzika kuzasi kwevideo yedu pazasi apa uchaona panenge paine link nechekuzasi kuno. Uklika that link uchasvika pa screen inenge yakaita senge inei, then woya woklika pakanzi sign up apa kuti uregister. Zviri nyore zvakanyanyisa kuregister ane binary option. It's very easy. Ngouya woisa email yako like apa. Woisa email yako, woisa password yako, then wobati agree pama terms and conditions, what sign up. Unenge watopedza watoina account yako binary option. Saka chinenge chavo kuzongodiwa kuti ukwanise kunge uchinoiverify email yako. Ukaenda kuemail kwako uchaona kune email inenge yasendwa yekuti uverify. Chete kunoko vanenge vari kuti nonokei kundisendera. Let me refresh timboona kuti zvakamira sei. Internet yangu inenge yakati takwei. Binary option hainakidze kutrader une internet iri slow, because unogona kuzvambaradza zvinorwadza. Saka tinokurudzira kuti ngatishandise internet nespeed iri nani. Okay, tichazodzoka toverify later. Apa uchipedza kuregister uchatoendeswa kutrade room. But inini ndinokurudzira kuti mushandise mudownload app. Ndichakuratidzai kuti munodownload app yacho sei. Apa unenge waendeswa kutrade room uchishandisa browser, unobva watongoklika pakanzi start trading. Watoima account yako, itori practice account, itori ne 10,000 yekutangisa kutrade nayo. Apa which means kuti wangu complete the first step. Unenge wakufanira complete ma steps esaya nekuconfirm email yako. Kana wakuzoda kutrade live unenge wakufanira kudeposita zviri kunoko. So ndizvo zvese zvinofanira kunge zvichiitwa izvi. Regai tiende kuchikamu chinotevera.